Tanga chitsauko 5 Hongu varume vose vepanhindiri vakapondwa asi tisakanganwa kuti kwakasara murume mumwe chete, Tanga, mwana waShizha. Uyu mwana akakura achitamba zvakanakisa navamwe vana vomuguta. Haaida kutukana navamwe aitoti adenwa. Aida hama dzake chaizvo zvikuru mai nababa vake Mambo Ndyire. Iyewo Ndyire aimubata somwana wake chaiye. Aigara achimuti, Ndiwe uchagara nhaka yangu kana ndafa. Tanga akatendera izvi pamusana pohwana hudiki. Kumbudzi aimuona agere zvake kwakadaro uko asingamuzivi aiti imbwende pamusana pokunyarara kwake kwainge kuremara. Asi mune mimwe mitambo yaiitwa nedzimwe pwere yaiva nyanzvi chaiyo. Hapana aimukunda kubaya nhindiri kana kuti sema. Aiti kunyangwe nhindiri iri kure kwakadaro uko waiona yongozeya nayo mhayo. Kuzoti kuhoma kana kuti nguri hapana aimboti pwee. Tsvimbo dzavamwe dzaipera kutyoka. Tsimba akanga asingaiti nevezera rake. Aiti akabatana newezera rake kunyangwe akamudyira dzose aiparuma pasi chete. Chakakonzera kuti mwana uyu azive kana kuti ave nyanzvi mutwunhu twuzhinji kushinga. Akanga asingade kurega chinhu kutosvikira achigona kana kuti achikunda. Aiti akatadza chinhu kunyangwe zvaakanga ari chikomana chidiki diki aichema napamusana peshungu. Rimwe zuva Tanga akawana amai vake vachikuya dovi, izvozvo akanga ava munhu chaiye. Akasvika navanin'ina vake, vana vaamai vake. Vanun'una vake vakasvikopfuurira kunotamba iye ndokupinda maiva naamai. Hapana aivamo kusiya kwaamai vake naiye nemidziyo chete. Paakapinda amai vakaona kuti hausiri iwo mugariro wake. Kumeso kwakanga kwakati une une. Akasvika ndokugara akatsin'in'ina musoro pasi. Ko, kuzoti rukonono zvaita sei? Asi une pauri kunzwasu? Kwete amai, ndakasimba. Zviripo zviri kundinetsa. Nditaurire, ndezvei? Rega kutya zvako nokuti mwana asingacheme anofira mubereko. Amai, zvinoita mukoma mukuru handizvidi. Ndinofunga anondivenga. Ndikaenda kumba kwake anonditarira nemumwe mutarisiro usina kururama. Dai zviri izvozvo chete hazvinganyanyi kundinetsa. Asi zvino unomuona achifarira vanin'ina vangu ini ndenge mutorwa. Pamusana pei? Amai vakamira ndokufunga ndokuzoti, Rega zvako kuzvinetsa ndozvinoita vanhu vakuru. Vanowanzoratidza chido kuvana vadiki. Mukoma wako anokuda chaizvo. Chimwe chinhu, anoitira kuti urege kuzvikudza pamusana pababa vako anokuda samare. Asi naamaika akaramba achiita zvaari kuita ndichamubvunza kana kurega kupinda mumba make. Kana zvaita sei zvazvo mwanangu, rega kumbomubvunza. Unofanira kuziva kuti muri vana vebarika. Vana vebarika havanzwanani. Ko, chamunondirambidzira kumubvunza chii? Handidi kuti mupopotedzane namukoma wako. Tanga akanyarara zvake asi akanga asina kugutswa nemhinduro iyi. Kana zvaita sei mwanangu rega kumubvunza. Iyi ipfungwa yakamunetsa. Sei amai vachiramba kuti ndimubvunze? Haana kugona kudavira mubvunzo uyu ndokubva abuda panze. Avawo amai zvaakabuda vakasara vachisvimha musodzi pamusana pokuzvidya moyo. Chokwadi midzimu yekwangu yagoti ndadii? Zvino mwana uyu akaziva munova nerugare muno dai akangorega kunobvunza. Amai vangu vakafa iye Musikavanhu agonditi ndaita sei? Vaneta nokupishana nepfungwa idzi, vakabuda panze ndokuwana achirodza demo rake. Vakamudaidza ndokupinda mumba. Chiona mwanangu, usaudze vanun'una vako zvandiri kuda kukutaurira. Baba wako wakanditi kana afa ndiwe unogara nhaka, ndiwe unotora upfumi hwake. Hapana waakataurira izvi kusiya kweni chete. Asi ndinofunga mukoma wako anozviziva ndokusaka asingakudi. Ndanga ndichitya kukuudza. Zvino chiteerera zvandava kukutaurira. Ita seusingazivi nokuti angangogona kukuitira shanje akakuuraya. Tanga akafadzwa chaizvo nezvakanga zvarehwa naamai vake. Haana kuziva kuti vakanga vamunyepera. Zvinhu zvaiwanzoitwa navakuru vedu varungu vasati vauya, kurima, kuvhima, kupfuura, kuveza, kuvaka nokurwa kuitira kuti munhu agone kuriritira mhuri yake nokugona kuidzivirira kana arwiswa. Vakadzi vaizivawo mabasa omumba sokuumba hari, kubika namamwe mabasa omumba. Vaifanira kuziva kurima, zvikuru kusakura. Vaibatsirwawo navarume asi dzimwe nguva varume vaipedza mazuva vari musango. Murume wose kana kuti mukadzi aitarisirwa kuti azive zvinhu izvi zvarehwa asi havazi vose vaizvigonesesa. Tanga zvaakanga ava mukomana mukuru akanga asingafariri zvavasikana. Pfungwa yake yakanga iri pakuda kuziva kurwa, kuvhima nokurima. Aida kuti azive kurwa kuti azogona kudzivirira nyika yababa vake nomudzimai wake kana awana. Kwaari zvakanga zvisina chiyamuro kuti munhurume awane asingazivi kurwa kana kuvhima. Izvi akanga azvinzwa zvichitaurwa padare ndokubva anyatsozvibatisisa. Vamwe vake vezera naye vakanga vachimuseka nokuti vamwe vavo vakanga vava navasikana vavakanga vanyenga kana kuti vazvarirwa. Vaimuseka vachiti rema asi iye haana kuita shura nazvo akanyarara zvake somunhu aiziva zvaaiita. Havasi vezera rake chete vaimudaro asi dzimwe hama dzake. Vamwe vakatenge vofunga kumupa musikana wokuzvarira. Chimwe chinhu chaimunetsa kunyara. Akanga asingagone kuti kune musikana ndinokuda pamusana penyadzi. Rimwe zuva achibva kurukova kwaakanga anotema tsanga dzorukukwe, zuva rodoka, ava kuda kuti achipinda muchikan'a, akagara pasi kuti asunge tsanga dzake dzakanga dzava kusvotoka. Achingunokugadzirira tsanga kudaro, akanzwa twatwa kumberi kwake ndokubva asimudza musoro ndokuona musikana achibva nenzira yokumusha. Uyu mwana waakaona hatina mazwi okutsanangura runako rwake. Aiva mumwe wavasikana vaya vatsvuku vasina chin'an'a. Chaakanga asiyana navo ndechekuti pakanga pasina mumwe musikana akaita saiye mumutunhu wose waMambo Ndyire. Waiti ukamuona achifamba apo waibva wamumedzera mate pamusana porunako rwake. Akanga asina kurebesa, aiva nechimiro chakamuenzanira, chiso chichinge chirefu zvakati. Izvi ndozvatingagone kutaura nezvemwana uyu. Zvimwe zvose zvokupfeka kwaakanga akaita tongorega. Tanga zvaakasanganidzana meso naMunjai, akashaya kuti oita sei. Ichokwadi kuti akanga asingadi kuwana nokukurumidza, asi zvaakaona musikana uyu akanzwa hana yake kurova kuti dhidhidhi. Dikita rikati robuda somunhu ari muzuva. Akashaya kuti omukwazisa here kana kuti orega. Akazvishairwa pazvo uyuwo musikana zvaakaona Tanga akamira ndokubva varamba vakangoyevana kana kuti musikana akangoyeva Tanga nokuti Tanga akanga akatsikitsira pasi somukadzi aitiziswa pamusana pokunyara. Ndipindewo. Ipapo Tanga akatanga kutataritsana netsanga kuti musikana awane pekupinda napo sokunge pakanga pasisina nzvimbo. Rega zvako kuzvinetsa ndinopinda nekuno uku. Kutaura uku kwomusikana kwakabva kwapinda mumwoyo make. Muviri wakabva waneta. Pashure akarovera mwoyo kudombo ndokubvunza, Wabvepi? Ndabva kwandanga ndaenda kunoona mukoma wangu. Iye zvino ndiri kumhanyira kumusha. Izvozvi ndinosvika hwava usiku. Ko, zvamboita sei kuti ufufurike neusiku hwava kutosvika uhu? Hapana chandingagona kuita. Ndasiya vasekuru vasina anovabikira ndokusaka ndichikurumidza kudai. Dai nzira yakanaka ndaiti zviri nani asi haina kunaka. Marimwe zuro mudondo rapamberi pekakova makaonekwa shumba mbiri. Dai iri nguva yamasikati ndaiti zvimwe. Asi zvino kunze kwaenda kudai handifunge kuti zvakanaka kuti munhu womukadzi afambe oga. Iyo nguva ino yezuva rodoka ndiyo inorura shumba. Zvino wati ndoita sei? Pakuona kwangu dai wavata pamusha pangu waizofuma uchimukira zvako ava mangwana kwachena. Musikana akamira akagorangarira zvokuita. ndokudavira woti, Handingavati pamusha penyu, mambo akandiona dzimwe nguva panozoitika zvimwe. Anozofunga ku kana kuti ku. Ayewa, chindirega ndiyende, kana ndikadyiwa zvangu neshumba hazvinei. Iwe, handina kunyatsonzwa chawarambira kuvata pamusha pedu. Wati mambo anokuita sei? Ayewa, handingazivi zvekuswera ndichiropodza ndoenda. Tanga akashaya zvaida kuti musikana ataure nezvamambo. Uyuwo Munjayi akanga asingade kuti Tanga azive zvaaifunga. Zvaida kurehwa nomusikana ndezvekuti, Ndikanovata pamambo akandiona, angafunge zvekundiwana kana kundiroodza kuvana vake. Zvawaramba washingirira ndochikuperekedza kana uchida, haungaendi woga. Handingafi ndakakukanganwa kana ukaenda neni. Tanga akaviga tsanga dzake ndokutora demo rake nepfumo otungamira, Munjayi ari mumashure. Vakafamba kwechinhambwe chirefu vasingatauri nokuti Tanga akanga achipishana nepfungwa pamusana porunako rwomwana uyu waaiva naye. Chizvarirwo chake, pfungwa yerudo yakanga isati yambopinda mumusoro make. Aitarisira kuti nguva yake kana yasvika yokuti awane, baba wake kana kuti mukoma wake aizomutsvagira musikana. Asi zvaakaona Munjayi, zvose zvekutsvagirwa musikana navamwe akabva akanda pasi akati ozvitsvagira oga. Hongu, zvaiva nyore kuda musikana, asi zvakanga zvisiri nyore kuti musikana azive kuti aidiwa naTanga. Raiva basa raTanga kuti ataure zvaiva mumwoyo make. Izvi zvakamuremera chaizvo akashaya kuti otanga sei. Akanga asati ambotaura nemusikana chizvarirwo chake chose, kana kumboona mumwe munhu achikurukura nomusikana. Uyuwo Munjayi akanga achingofunga zveshumba dzakanga dzarehwa naTanga. Akanga okungura kuti, Dai ndaziva ndavata kwamambo. Vakafamba ndokuyambuka kakova ndokupinda mudondo makanga manzi makuonekwa shumba. Vava mudondo umu mwanasikana akatanga kutya. Kunyangwe Tanga akanga ofemera pamusoro asi somunhu wemurume akazvisimbaradza zvake. Tanga akaudza musikana kuti arambe ari pedyo naye. Paunoti handifambisi unenge uri murugare. Vakafamba zvavo ndokupedza chitondo ichi. Pashure vakatenukira mugan'a raiti ukanga wapedza wobva wapinda mudondo remusha waMunjayi. Gan'a iri rakanga riri guru zvakafanira. Vakasvika mugan'a zuva rotsvuka. Ipapo Munjayi akafaranuka somunhu akanga asvika kuchena. Akatanga kutaura. Ndinotenda kwazvo wandibatsira zvisina akamboona. Nhasi sango iri ndairidimura sei? Unotendei? Dai pasina zvokuti ndinoda kufumomukira kutsemura tsanga dzangu ndingadai ndanokusvitsa kumusha kwako. Zvino izvi ndikanokusvitsa kunyasi kwedondo rokumusha kwako ndobva ndadzoka. Zviri zvekuenda hapana chandichatya, kune mwedzi. Ndikafambisa ndinowana vanhu vachigere asi handiri kuda kuti uchidzokera woga kunze kwasviba kudai. Haungange uchadimura zvakare nomudondo matabva. Rega zvako kundityira, ndiri munhu wemurume uyezve ndine pfumo rangu nedemo. Kana paine chinenge chondiwana ndine zenge ndichiona zvekuita. Uku kwakanga kwangove kutaura zvokutya akanga ava nazvo Asi sezvatinoziva kuti munhu kana ari pana vasikana zvikuru kana aine musikana waanoda, haadi kuratidza kuti anotya kunyange zvake ari mbwende yokupedzisira. Zvakadarowo naTanga, haana kuda kuratidza kuti anotya kuhwanzo hwaaiva nahwo. Hongu, uri munhu womurume, asi tsaona haina kuti uyu munhurume uyu munhukadzi. Kana yada kukuwira inongokuwira chete. Iyewe zvauri kuti handei unovata kumusha kwangu, hama dzako kana kuti baba wako akandiona ndosvika anoti kudii? Handina baba naamai, ndiri nherera, ndangosara navasekuru vangu vanova ndivo vandiri kubikira. Hauna hanzvadzi here? Ndinadzo, vana vababa vangu. Zvino vakandiona ndiinewe vanoti kudii? Munjai akamira akagofunga nokuti hanzvadzi dzake dzaidya moto. Dzakanga dzisingadi kuti asvibirwe kunze kana kumuona aine zvikomba. Ndinovati wandiperekedza pamusana pokunze kwanga kwaenda. Kana uchitya izvozvo, ndinoenda newe kwavasekuru vangu vasingakuoni. Hongu, unogona kudaro, asi ini ndiri kutya. Ko, unogoti uri kutya sei munhu ari kuti adzokere? Handiti zvauri kuda kudzokera pamwe unotogona kusangana neshumba. Zviri nani kurohwa pano kuti udyiwe. Zvakanaka kudyiwa ndichienda kumusha kwangu pane kuti ndinofira mafufu segonzo. Dai kuri kuti zvimwe iwe uri kundiona semunhu kana kuti dai uchindi. Ndaiti hazvinei. Watii? Ndingabva ndatsvinyira munhu andibatsira zvakadai? Kana paine chaunoda kuti ndikuitire ndinogona kukuitira zvako. Hapana zvizhinji zvandinoda dai uchindi. Musikana akanyatsoona zvaidiwa nomukomana. Akaona kuti mukomana ainyara ndokubva aseka zvake. Pashure akamupindura. Hausati wava munhu, dai wanga uchiziva waidai waona kuti. Asati apedza kutaura zvaaida Tanga akamuti, Tarisa mberi kwedu kwakadziva kumaodzanyemba. Mwana akatarisa akaona mukuru wesango ari kutozamura zvake achizvizunza. Akatarisa kudaro vaBabatyuro vakashama nyai ndokuona mbinga dzamazino. Mwanasikana akanga achawira pasi nokutya. Uyuwo Tanga paakaiona akafunga kuti atize. Asi akaona kuti angasiye mwana wavanhu ari munhamo. Ichokwadi, Tanga akanga amboona shumba musango maaichimboenda navakuru vachinovhima, asi akanga asati amborwisana nayo. Aingoziva chete kuti kana shumba yakuvinga, rega kutiza, sangana nayo. Akasimudza demo raiva naro akananga kwairi. Akarambidza Munjai kutiza asi kuti atevere mushure make akasimudza katsombo kake. Zvaaingonokutaura kuna Munjai achienda kwairi shumba yakabva yamuchingura. Munjai akatanga kubararadza kuchema asi akanga asingatizi. Nechinguva chisina kumaturo, nzombe mbiri dzikati dzafutirana. Shumba yakanga yopara marara iri kwakadaro ukoo, iye Tanga achingonina pfumo amire akangotarisa asingambobwaira nokubwaira kwose. Pashure shumba yakaona kuti zvaipa ndokubva yangoti verere. VaMunjai vangu yangoenda chete. Vakabva vati pasi puu nokutya nokuti makumbo akanga asisagone kumira nokurera. Tanga akamutora pashure ndokunomuisa kumusha kwake akavatako. Ndatenda nekuteerera kwenyu.